Makadiko muri Zimbabwe tiri kusangana pano pa Sly Media TV zita ndinonze Sylvester tapfuma nei tiri kudzura nekudzura ndangariro dzemamwe program za atakambokupai pano pa Sly Media TV kana wakamboona nyaya yatakukupai iye zvinezvi iri nyaya yemumwe murume anonziye Reward Gwena uyo ane makore 37 ekuberekwa ari kuseva sentence yake muchikurubhe maximum prison marka batwa aine mhosva yekuuraya mumwe murume mugore ra 2021 musi wa 25 March akazoshaya mwedzi waitevera mwedzi wa April 7 date richiti 7 mushure mekunge aita injury. Zvakafamba sei musi uyu? Zvizhinji munozvinzwa paurukuro kuitwa na Pelagia mwana wekwamupurwa uyo watakanga pabasa rekuti anoferefeta nawo achitaura nema inmates ari mu prison paakasangana na Reward vakatanga kukurukura mapindiro akaita Reward mutirongo achizopuwa sentence yake mushure mekunge munhu waakanga abira cellphone yake pamwachete ne solar panel ne amplifier azopfuka mukati muupenyu hwake ari kupfuka ari mu prison achimutakudza sola usiku zvekuti paanomuka anomuka muscles ake ave kurwadza nekuti ari kutakuriswa sola yaakaurayisa munhu iyeye achirara akaitakura usiku hwese. Chinozotiratidza kuti ndezvechokwadi zviri kuitika izvi. Anotaura kuti anotozoenda kunopuwa mapain killers ekuti muscles ake anenge ave kurwadza. Pelagia takambe tichishanda naye pano pa Sly Media TV tambomukumbira kuti tishande naye tamutora ku Zimbo Live tikati aiwa ngambouya timbodzidzisana zvejournalism izvozvo akauya tikashanda naye aiwa tikapanana manotsi akabva panapa ave simbi yebasa achidzokera zvekare ku Zimbo Live asi asati aenda akatiitira nyaya iyoyi yatoda kuti munzwe iri nyaya ya Reward achitanga nekutsanangura kuti zvakafamba sei kuti apinde mu chikurubi maximum prison. Mhosva ndakasungirwa inini imhosva yemurder asi mhosva ndandapara inini unoffend. Musi wakanga uri musi wa 25 March 2021. Saka ndakashandifonerwa nemwe shamwari yangu vanditi tikuda kuti uye timbofara hedu kwaMurambinja. Saka ndaenda kwandakaenda kuya ndakanoshaya shamwari yangu ya. Saka ndakanosvika panonzi pa 10 of panga nditi tisangane panonzi pachikwekweti. Saka ndamushayiwa shamwari yangu ndakazongura ndakagara pasi. Shamwari yangu ya tichitozama kubaya foni yake hachaitoiti. Ndichakamumirira kuti pamwe angangosvike ipapo noti kwakwa kumapasti 2 to 3 ndakaona mumwe mukadzi anga achiuya nevana achiratidza kuti ari kubva kuchikoro kunonzi kwachikwekweti. Mukadzi uyu anga akabata foni yerudzi rweVodafone iri hombe. Saka mukadzi uyu akabata foni yake akabva atuma mwana kuti atore mafotos ebhana rerimwe dhemu riri kwaMurambinda rinonzi Marowanyati. Saka mwana uyu ari muprocedure yekutora mafoto aya ndakabva ndatochiva foni foni iyi ifauta yangu ini andagara ndiri munhu ane kahunhu kakangoshata kekuda kuba ndandirisiri munhu anga ine tsika dzakanaka ndasingatyiri kana kuti machire kutora chinje munhu. Saka kakasirike kuda kutanga kuda kuba musiwo ndandiri munhu anogara achitomboba. Saka ndatochiva foni ndakabva ndati foni ndakuibai. Saka ndakurunga strategy kuti ndoiba sei zvokuti ndafonerwa nemuchinda wangu yaya ndakabva ndambozvisa pasaiti ndakabva ndatanga kuda kutanga kuforonda mai vava kuti ndivatorere foni yavo. Saka mai ava ndakazomboita nge ndasuduruka pabhasi stop paya ndakasvika vasisipo. Saka ndakazotanga kuchivatevera asi ndasvika pachibhiriji pane vamwe vasikana vaichera mvura ndakabva ndachibvunza ndikati mamboona here mukadzi wangu anga ine vana vakapfeka maunifomu vadarika here panapa? Zvikanzi hatina kuvaona. Saka mukadzi uyu anga apinda pajirawo pamwe panonzi pashumba kwaMurambinda ikoko. Saka ndakabva ndati hapana kwaamboenda. Ndakada kuzama kutsvaka sekuti papa ine vana vaifamba ndakada kuzama kutsvaka masiporo evana tsoka dzevana kuti hapana pavambotenera. Saka ndakapashaya. Saka ndakazonogara ndava nechepamhiri so ndakavagarira pasaidi perodhi asi ndisina kuhwanda ndangogara pasaidi. Saka ivo manje vakuchiuya manje ndakabva ndaona kuti vanhu vangu vaya ndoda kubirawo vakabva vapfuura nepaipa pandambobvunza vasikana ina ndatova nechekumberi kwacho vakabva vaudzwa
nevasikana vaya zvandaisaziva ini kuti murume wenyu anga achikutsvagai akapfeka zvakadai anga achibvunza mamboona mukadzi wangu here anechi. Mukadzi uyu munhu asitori namurume, munhu anotochengetwa, imvana anotochengetwa pana mai vai. Murume wangu akaita sei anza akadai. Saka mukadzi uyu ambenga andiona ndakagara pabus stop anga achipa mwana achidi ndobva angondisuspecta kuti havasi baba vangu akagara paipai. Asina kumboenda kure zvekuma 100 meters kubva pane vasikana vaya akabva andiona ndiri pajinga petara ndakagara. Indakabva ndaita strategy kuti ada kuti adarike nditere kumashure kwake. Asi anoziva kuti kudarika kwakuda kuita uku akutondiziva atoudzwa nezvangu apa ndambobvunza pai. Akabva atodarika vakatodarika vachitotaudzana nevana vaya vaya. Papa ine mwana musikana anga ari ages of 12 years. Nechimwe chikomana chidiki nekadiki. Vakabva vatara kuti ndo baba vangu vachitaura nezveda. Nanhauzviziva. Ndakatanga kuteera pamashure pavo. Pandanda kutoteera pamunhu anga ari kutoziva nezvangu kudhara. Ndinenge mbavai. Saka ndadaro ndakabva ndapfuura pane vanhu vaya. Ndakabva ndamuti ndiri kubvunza nzira. Ndinoda kuenda kunonzi kushava maini. Saka ndiri kusukuziva kuti pakareba sei. Saka mombotifambei pachinika munhambwe mbichana. Kona masvika kune mashops anonzi kwamavhairi. Ndo kushava maini ko. Ina alright ndapfuura kuenda mberi kwavo. Ndamberi kwemukadzi uya ndakazodzoka kuenda kumashure kwake asingazvizivi futi. Ndichida kuona kuti anotendera papi. Ndinoda kuti ndizive pamba pake paaigara kuti ndizokwanisa kumubira foni pamba pake. Zuva iroro apa nguva dzadza kumapasi 4 to 5. Saka iye haana kuzozviziva kuti munhu uya adzoka kumashure futi zvakare. Ndakanopidiguka kudzoka futi kumashure kwake. Right. Aenda. Ndakazoona mutara muya asisimo futi. But apa pane vana vari kutamba. Ndakabva ndabvunza vana vaitamba vaya. Ndikati mimi mambona mukadzi anga achifamba anga ine vana here. Sikanzi mwana wacho anga inaye uya uko uyo. Asi iwo vakona apa ndoko mapuranga mukadzi vamubvunza. Ndakabva ndava neruzivo kuti saka ndoko mapuranga. Kubva ipapo ndakaenda kutotanga kutoona matsoka ekamwana kaya kaitera kadiki kaya. Ndikati saka ndikuona matsoka aya. Saka ndakatanga kuteera matsoka aya. Ndakasangana pachisango nomwe musikana akanga achimhanya kudai. Vanamisa ngati iwe mamboona musikana kwamapuranga here muvhana wekwamapuranga. Sikanzi uyu aritopedzisa kusvika pamba pavapo pamira. Pamba papa pari imba hombe gebhu yanga yakapendwa necream kana tizongoti yellow. Ndibva ndati saka pano pamba cha. Iye ndakabva ndatoona zvishuwa tofamba muchibagi muri muna machi achitopedzisa kutosvika pamba. Saka ini ndakabva ndati handichadi kuti pamba ndapaona. Saka chandakuda kuziva ndechekuti ndauda kuti ndisvike padhuze nepamba ipapo ndione kuti panogara vanhu vangani. Saka ndakabva ndatenderera pamba apa padondo. Musha uyu wakavakira muchigomo so. Ndakabva ndatenderera nekuseri kwemusha uya kwakutakuta kwapasi 5. Saka hana kuziva kuti mumusha mandasvika munharaunda mandiri kufamba dzimba dzese dzakavakwa imomo ifamily yakaberekwa pamba ipapa. Ndatosvika nepane umwe muchachitopfuura nhava mhorosa. Vakabva vandisozvesa kana kuti kunditaudza. Sikanzi naimi makadiko chichi. Ndati andofara. Sikanzi mabva kupi muri kuenda kupi muri kundepi. Ndati kwakanaka here mubvunza munhu kuti muri. Sikanzi atingada kungoziva kamadarika neparuvanzi. Ndikati ndiri kudanda pamapuranga pamumvana wepo aripo here. Ndakuti ezifi kunge ndodanana naye. Sikanzi ndimani. Ndikati mauda kudi ndiri kubvunza kuti mumvana wepo aripo here. Sikanzi mune madhiri naye here. Ndati Sikanzi imi munomuziva here. Ndikati Sikanzi anonzani. Ndati imi ndobva ndatanga kuchifamba ndichitopfuura. Pano pandanoda kuenda ndada kuchidzoka kuseri kwemusha uya nechemuchisango kuti ndikwanise kuona zviri kuitika pamba apa ndione nhamba yevanhu vari pamba apa ndizokwanisa kuvabira. Zveshuwawo ndakabva ndaenda pachidondo chachiripo pandawanda. But mawandira andaita ndiri padhuze zvakaita panapa nepane fish ponda. Ndichinzwa nyaya yemaconversation ari kuitwa pamba ipapo. Pamba apa paina mai vechikuru vatodarika zvekuma 60-70 years. Ndo vari kukurukura navo. Ari kuvatsanangurira nemafambiro aita kuenda kwachikwekwete kuchikoro kuya kuya. Vangoenda kumusangano ikoko. Ndo pandichaziva saka anga achibva kumusangano kuchikoro. Mwana musikana uya anga achifamba naye. Ndamuona achienda netara kwandamuratidzwa kuya hasati asvika pamba apa asi atova zuva iri asi achazouya. Ini ndakagara paya pamakwenzi pandandiri paya. Ndavachitaurirana. Nechepamusoro zvekuma 300 kana 400 meters pari kurira demo riri kurira ipapo. Ko
pari kuratidza pari kuvakwa imba asi imba iri kuturikwa chinhungo nemunhu ari kuita ipapa. Tatomuona futi munhu iyeye daunozoona kuti munhu iyeye ndiani hagari here pamba murume iyeye ari kuita izvo auzomuona kuti ndiani munhu iyeye. Saka ndakagara paya kuri kutosviba mai vai vakabva vabvunza mukadzi uya muvana wauya mwana wauya kuti nhai tiri kudya nei manherana saka todya nemufushwa zvikanzi nemukadzi uya dautemha muriwo mumunda. Akabva asumuka pana mai vai vai akabva atopinda kuseri kwebhedroom ravo hombe kunotsvaga muriwo mumunda. Mai vai vakabva vatosimuka vakutopindawo mukicheni. Zvakabva zvachindipa kuti ndichiswedera kubva pachidoto pandandiri ndichinyasoenda muheji padhuze. Saka ndiri paheji paya ndakangonozviviga ndichida kuona kuti musikana ipa anodzoka ndekuda kuti ndizonyatsoverengedza ndo nhamba ipamba pavangani nekuda kumaneja murume uyu kuti haasiwe pamba apa era. Saka ndakamira paya ndichida kumira murume akabva apfiriridza bhara asi handina kunotisa kuti mubhara munei. Ndakafunga ndega ndikati anga achivakapo saka mubhara muganga mune demo nezvimwe zvinhu zvanga achitemesawo ikokoko sinzi naichinzwa demo chiri saka ndione kuti anofamba sei. Akabva apfuura nerodi haana kutsveta bhara riya kuti ndipamba pavo paya akatokondinya bhara riya ichitotsviridza kuti harina girizi richienda. Bhara riya ndakaramba ndichiriteerera kusvika radarika kwandambosangana nemusikana kwekuya ndisingacharinzwa. Ndakabva ndava nechokwadi kuti saka hasiwe panapa danga ariwe panapa asiya bhara panapa kana kuti atombotsveta bhara kana kuti aisiya kana demo ndoko ari kutoenda. Saka ngandione kuti pamba apa pane vanhu vangani. Ndakabva ndatotendera kwakutoita kusviba muna machi kunokasira kuvira. Ndakabva ndaenda pachirugu chembudzi vandanomira nemudhuri wechirugu chembudzi. Saka ndakamira paya ndaitoona mukicheni. Saka ndichiona mukicheni muya mwana musikana akabva atumwa kamusikana kake kazeka uya manje katikurufesi kakabva katumwa. Saka ndinoda kuti panongo kaita mistake yekutuma mwana kubedroom nefoni yandaona Vodafone ndobva ndabvutira mwana foni ndo ndatiza. Mwana akabva atumwa nelight rine solar apa nelight apa. Ndikuona iri light haisi solar haisi foni. Saka mwana akanopinda bedroom iri harisi kure nekure nepakitchen. Saka ngoita panapa zima kana 10 meters kubva bedroom kuenda pakitchen. Saka mwana akangodanhukira kwakutopinda mubedroom. Apinda imomo akapinda ine light riya kwakutora zvatumwa kubva aenda mumba. Saka inini manje ndo iro raavharai riri kuti gwerere riri kupasai nekuti kana ndikanорivhura inini vari kukitchen vachanzwa kuti dhori yaravhurwa. Ende handisi kuziva kuti foni iya yandaona vanayo here mumba haana kumboita musikana yanguva muvana waya. Akabva atuma futi mwana we akati etanotora foni yangu yatisina kuenda nayoko. Tobva ndazata saka pane foni yangu yandaona neimwe zvikanzi usiye waisi ataenda nayo yaya pachaja mumba imomo. Ndobva mwana yatoya futi nelight riya ndobva afamba tofezi edge apinda mumba muya achingopinda mumba muya ndakabva ndapinda mumba imomo kumashure kwake mwana vandanohwanda. Mwana akabva anotora asati apinda effect ndisati ndapinda mumba imomo mwana uya akabva adzoka nefoni yaye. Ini ndakada kuziva kuti foni yaari kutora neyandaona ndeipi yakanaka. Saka ndakada kuzvidongora nepawindo repakitchen riya zvimawindo zvakadai. Saka ndakabva ndanokwira ndichiona foni ichibatidzwa. Saka foni iya yakanonoka kubaka ichitendera ichibaka. Saka nguva yakanobaka ichibaka apa paya yakanoratidza kuti yakatsika mascratcher. Ndakati ndati haiwa isiyo foni yandinoda mani. Foni yangu ndaiona Vodafone hombe. Saka nguva yabatidza musikana ya foni iya achibaka muvana waya ari mumba namai vake akataura nezvangu. Ini ndakadongora ndiri pawindo. Akabva ati achifunga nezvefoni. Zvikanzi pane mbavha yandaona uko yanga ida kuba foni yangu. Ende mbavha yanga ida kuba foni yangu yachiwa foni yangu pandapa mwana foni kuti atore bhana remarwanya ati demo. Saka mbavha iyoyo ndamususpecta ende azinga kutonyepa kuti ini ndiri mukadzi wake achibvunza kuti tafamba sei kuna umwe asikana. Izvi zvese zvindiri kuzvinzwa. Ndakabva ndadera nchemoyo mangu ndiri panapa foni ndiri kuida zveshu ndiri mumavhenderero muwindo imomo. Akabva atuma mwana kubedroom. Inini manje ndatodzika paya ndaona light rakubuda mukitchen kudzoka paya ndikati papapa. Saka foni yangu iyi haisiyo iya iri mumba. Mwana akabva anopinda mumba ndopa ndakapinda mumashure make. Iye musikana mwana achitora zvaatumwa ini ndakabva ndahwanda mumba muya. Ndatogutsikana kuti pamba apa hapana munhu wechirume. Ndaverenga kuti pana mai vaya vakura vaya naiye mubvanawo nekamusikana aka netumwe tuvana tudiki tuviri. Saka ndakabva ndarelaxa ati vakadzi vanoita
Jango dautongo ende dakubazi smart musuri. Ndoda kuti kana ndikapinda mumba imomo, ndoda kutora zvangu ndoda kutora mumba imomo. Kana ndatora zvandotora nefoni. Ini first fact phone ndo ndanyanya kuda. Ndikatora phone ine zvimwe zvinhu zvishoma shoma. Panozoya mwana akutumwa futi. Ndo ndabuda. Mwana achingopinda tora zvinhu zvano ndabuda. Mwana asara zovhara dodzokera mwana ndatobuda. Mwana akasauya pavanouya kuzovata. Topesana padhoyi baba. Wakadza wambo ndidzingirira. Aina kuzoenda mberi pfungwa yangu. Ndakanda ngozati izvo ndo zvandaita. Ndapinda mumba muya. Mwana akabva atora zvinhu ndobva andivharira mumba muya. Ndobva ndasara ndirimo. Ndakabva ndapinda mumba emukati. Ndakanosangana foni yandandaona yanga yakarepwa nezvizva zvinoita kuti foni isafe makona zve zvimarabha zve cheredi. Ndicho chandakaziva nacho kuti foni yangu yandamboona iyi yanga yakaiswa chaja pati pairi iri pakati pematende akasungwa nezvuma so pati semunhu ajara kuba andambovhunduka matende aya ari akasungwa zvuma nemidzi zvitoripo ndo pakaiswa foni yaya. Ndakabva ndangobvisa foni vandatoibvisa pacheva ndatesa mumwe mangu. Ndine muzukuru wangu inini ari kuruti demu kwabangure. Papa musamenda mberi. Ipapa pazviri kuitika dzako manguva. Past 6. Kubva kuma 2 muchingoisi all right. Ya past 6 kwatosviba 6 yatochaya kwatosviba. Ari tovhenekera mwana nelight. 6 kunana machi inosviba kunokasira sviba. Ndatoisa foni ya momwe. Ndine muzukuru wangu ari kwabangure. Akabva anditi sekuti ndoda amplifier. Ndikaona amplifier ndoda amplifier kumusha. Ndikata ndabva ndaona amplifier hombe yakaita ngechibhokisi chenyicho. Ndabva ndaitora ndikati muzukuru wangu waane amplifier. Ndobva ndatora inverter. Izvi ndangozitora pari chinja ndaida iPhone yandatoa nayo. Ndatora inverter ndabva ndaisama. Ndiri mumba umu ndikabva ndaona solar. Ndaitora. Kati muzukuru wangu kana achinoridza ndamutengesera nesolar. Ikoko vanobata hovi. Onanika matemba. Saka ndinonozvichinjanisa nematemba ini ndozoita ngendisiri mbavha. Ndakuchinja ndakuita zvekutrade matemba. Ndichita sei zvichita genuine. Asi zvimari sosi yacho ndaitora pakuba. Tozoita zvekutotengesa chero mukembi ndotengesera mapurisa ndoitengesa matemba. Saka ndo zvandoda kuita izvo. Saka ndatoti nesolar ndati zvakwana. Ndaona chiredio yakadai. Nguva ndakutora chiredio chechechi kuti ndichi peta zvangu zvinhu zvangu. Ende handisida kubuda. Dhora gara automatically rinonditengesa kuna vanhu varuko. Ndinoda kuti vauye vandivhurire vega. Mwana uye atumwe sezvavangu achiita. Paanongopinda muimba yemukati ini ndobuda padhoa pane vanaenda. In fact kana kuti pavanoya vakurara vakadza sinzi ndaona kuti vakadzi chete chapesana pamusuwo pa. Ndinoziva ndarowa kana mamba hapana anombodidzinvura. Saka nguva iyo yada kutora chiredio chiti ndichisoredza machiwedzeredza kurongedza zvinhu. Bhara riya rakabvararira. Chiri. Ndikabva ndatochinja fesi yangu ndiri mumba mimi. Bhara iri kai ndiye munhu uya. Ndichiri kubatanidza kuti bhara iri ndiye munhu amboenda uya. Rakabva toriti gwindiri paruvanzi. Apa mwedzi wazobuda manje rajena guru dzimwedzi zombe zvekuti pasi kana tsono uri kuinonga. Ndikabva ndachiziva kuti fesi uya ndiye upanapa uya. Angachivaka saka ndo panapa saka pepa yangu ingaendeka. Ndikati anchafanyira machizobvunza rega nichiona kuti way forward. Ndiri mumba. Acheta bhara riya. Atopinda mba pamba pa mudhanduru mbato apa dhuze nepamba. Saka nini ndatomira pamusiwo. Ndabereka secho yangu. Musecho ndaisa amplified yae ne inverter. Solar ndabata mumaoko. Radio ndabva ndaitsveta. Phone yangu iri momo. Ndabva ndanoti pamusiwo ndakabereka secho yangu. Solar ndakabata. Akabva abvunza vana muchinda. Hey mamuterema nerusekuru chichichi. Vana vachidenza kumhorosa pepe. Kamwana kasikana kakajara kutumwa kakabva kachitumwa manje. Ndongwadza ndaida kuti kazondibuka. Pati kakazotumwa sekuru avauya. Kakabva kataura manje zikanzi maungondituma ini ndakutya nyemba venya mamutaira yanga ichita sei. Mamutaira muno ndakutya. Zikana sekuru wacho zikanzi aiwa inda ndichita sei. Ndichikuona. Sekuru nekuda kuti wada kuona mwana vakabva vagara pachikumbaridzo chemusiwo wekitchen bedroom riri apa vachida kuona mwana kuya kwaari kuita zveshuwa. Mwana akabva aine light yakatona light chiuya. Ndakabva ndahwanda mwana yemba muyemwe. Mwana akabva aenda kwaatumwa kunotora chaatumwa. Inini mwana asati adzoka apa ndakada kuti ndibude. Ndo pandiri kunoenda akasiya dhora kashanga. Saka pandiri kuisa musoro panze kudai ndiri kutoona zvakaita sepatebho apo. Sekuru wacho akatogara pamusiwo wekitchen akatarisa mwana ati asache we.
ndadzosera musoro wangu mukati. Mwana uyu kwaava akutofamba kuuya nelight aona kuti mumba mune munhu, but since atarana sekuru kuti ndakumirira kuti usatya, akafunga kuti pamwe ndisekuru wapi vauya munomba. Saka inini manje handisi kuda kuti mwana asvike pandiri ataudzane neni aone kuti handisi sekuru odedzera uyu muchinda akagara apa anenge akandivharira mumba muno. Saka inini ngandibude mwana uyu asati adedzera mumba zvatasangana nemwana mumba. Mwana uyu ari mune munhu but asati aziva ndiani. Saka ndakubuda mwana uyu musikana asati adedzera kuti mumba mune munhu nditize ndiende. Saka nguva ndiri kufunga kuti iyo ndibudeyo ndatogutsikana kuti muchinda akagara apa ka ndoda tongobuda ndakatorwa chi hanazi ati uyu asumukawo hamene zvavaya kuda kutora mumba. Saka nguva ndiri kubuda inini ndakabata sola yangu yai ndakadai ndichimona kuti pamusiwo kudai takabva tasangana nemuchinda wayo. Muchinda wayo achaita kuti mwana ari kutya kuti mwana pakanzi satya ka iye angabvunza kuti ari kutyei sikanzi tabona mbavha chichichichi. Saka muchinda yakuito yako akauya kumbako akauya achitozvifunga zvisizvi. Saka nguva ari kuzoona ndichibuda mumba ndakabata sola ka akafanira kundichambira kundibata ndobva ndatongosumudza sola yayo kudai kumudziva akabva arovera pana nefremu resola muchinda achirovera. Vhuranda racho ndekumamisha akavakwa mastandard ekudhara ekuti vhuranda rinotokwira masteps kudai rotine rakatokwira kana kusvika apa vhuranda akabva atodzokera pasi nobva aita sei adonha muchinda waya. Nguva adonha muchinda uyu ndonga yangu yatakatanga kutiza sokuti inini ndakutobuda panze peruvanzeka mwana waya ndo paakatanga kutondoona ndakabata sola nchitiza sokuti mwana uyu ndiye achazoita eyewitness akaona mwana uyu achichema akabva achema muchinda mai chichichi vari mumba vaya ndopavanonzi vanosara vachibuda ini handina kuzozviona ndakabva ndaenda ndichingonotiza inini chinja ndakatanga kuita kubudisa foni yangu iya ndichiibatidza so ndakatona ine chikii kati haina kana password ndabva ndatobvisa chikii chaicha ndakutotanga kutopinda macontacts efoni iyi. Foni iyi ndakabva ndaifarira kati mafoni asina mapassword ndo atoshandisa ndo yangu ndo yafoni yangu. Musati maenda kumberi pfungwa dzekuti matorwa munhu nesola mamatozvikangano ndaizviziva ende ndakazviitira kuti munhu asati ase akasandidzingirire ndikwanise kuenda nezvandatora izvo kuti imimi wokutofunga kuti saka ndokunonge ndauraya munhu kana kuti samuna kuzvifunga pamungori nabasa nefoni. Ndakangoziva kuti munhu iyeye ndamunzwa achichema ende iye handina kumurova inini ndakangomudziva iye ndiye akahedha sola pakuda kundibata paya saka ndakangofika. Saka iye pakufika paya ndo paakarovera chi. Saka ndakangoziva kuti haana kuita kana sola asi dai ndiri kuti ndamurova ndo paairwadziwa. Saka ndangoti haakudhumira pasola saka ndagona kumuvhiringidza. Saka akadonha asi akachema ichichi achichema zvakaisa kuti vamwe vari mumba vaye vamubatsire. Saka inini ndatoenda ndakanoenda ndandine umwe bhaya wangu andaitengesera masola. Bhaya uyu ndakatanga kuita madhiri naye ainzi Momberume aigara kwamuramida kunonzi kujaru. Ndakatanga kuita madhiri naye kumupa masola aine sola 1 but masola ake anga pamusoro pembemarata ake anga kusvika zvekuma12. Aya majira amaita masola acho mabaire kana kuti womaida ndaitori tsika yangu yekubayiwa. Ndasina tsika yekuuraya vanhu asi tsika yekubandwa ndanga ndinayo. Alright. Saka ndakabva ndananga kwaMomberume ndabva ndandotengesa sola iyi ndobva ati handoda neinveta akati haamplified handisi kuida. Saka ndadaro ndikabva ndaenda kumba. Ndasvika kumba ndakandine madhamu wangu abva ati babalika foni iyo sachaita sei sachamboitengesa iyi ndandine imwe Vodafone diki yandandinayo akati tomboita maVodafone tese even yako ikaita hombe Vodafone tomboita diki ndikati handichaitengesi patatenga kugara. Saka nekufamba kwenguva ndikazoti kuna madhamu wangu patopera zvekuma wiki ndati kuna madhamu ona inini shamwari ndoda kuenda kwabangure kuna natete weduko tombonohodha. Saka ndakuenda kunohodhesa neamplifier inodiwa nemuzukuru wangu akabva ati haendai. Ndakabva ndaenda neamplifier yayi ndasvika naye kuna muzukuru wangu yawo akabva aisa pasola pamoto. Saka sekuru amplifier iringobaka ine tsvina mukati mayo yanga iriratidza kuti yanga isingachashandiswa. Saka ndambokirina haisi kurira. Saka mimi kuti mundichaje so yakadai izvozvi hazviiti chiitai sei chisiyai ndomboigadzirisa pamunozodzoka. Ndikati saka ndoenda ndisina hove kana matemba ekuti ndahodha kuno ndono madhamu anonditi chi. Mumwe mukoma wake anonzi Virimoni muzukuru wangu vana vatete vangu akati sekuru imimi zvamurikuda kuhodha chindipai bhaketi ndokupai bhaketi rematemba ndokupai nemari pamusoro $30. Ndati ndipe handingadzokeri kumba foni Vodafone handikanzi ndisatengese namadhamu. Ndatengesa foni iyaya but foni iyi kai ndakasaenda rova munhu wandakaitora but handambozvifunga kuti pangaita zvakashata kumashure kumberi kushire kwangu nefoni
ndatoipa muzukuru wangu anonzi Firimon mukoma waHard andipa $30 nebhaketi rematemba. Bhaketi rematemba wakatengesa zvakanaka rokubudisa $70. Ndatokakureka ndatona kuti asaka foni yato ndipa $100. Ndava ndatodzokera. Saka ndichidzokera kumba uko ndakabva ndachienda pakaita imwe hama yakabva nditi handei kuchigweja. Inini tezvara vangu vashaika baba vemusikana wangu. Saka takatapuwa task svakuwashanzi ndimotenga mombe. Takatobvunzwa mari yacho muzotenga mombe. Saka ndakabva ndati kuti ndiwane mari yemombe ngandiende kuchigweja. Asi kuti ndiwane mari yemombe baba vangu inini vanga vandipa sosi yemari. Vanditi ichi foroma zvidhina zvekuti tivake toilet pamba pana. Saka inini mani ndatokanya dhaka papa nasisi wamadhamu wangu angatopfuroni pamba pachibva kurufuku yako. Vakatosiya diridza kuti ndiuye tikanye dhaka. Inini musi watida tichikanya dhaka iri nemumwe munin'ina wangu ndo musi wandafunga urwendo rwekuenda kuchigweja. Ndichisvika kuchigweja kwaiwa ndakasvikokuwara. Ndakasvika musi wechitatu mangwana richipinda mumakomba machena asati ndamboita zvechigweja. Ndakabva ndakuwara ndobva ndatosonwa mastitch aya. Ndakanomasonwa panonzi paSt Augustine usiku. Akati ndogona kufa ini kuchigweja. Baba wangu achinzwa kuti inini ndaramba kuforoma zvidhina zvokuti tivake toilet yawo ndiwane mari yekuenda kunoisa uko kwana tezvara. Vakabva vandivenga zingaiti tete wangu. Vakati ende ndaida kuenda futi nemunin'ina wangu andaifanira kuforoma naye zvidhina. Ndobva vatonza kuti aida kutotora futi naJoshua kuenda naye kuchigweja. Baba wangu vakabva vandivenga zingaiti kuti adiridza dhaka ashandisa vakadzi kudiridza dhaka achadi kuforoma zvidhina zvacho. Apa arikuda futi mari yekuenda kunotenga mombe. Saka ari kuzvifambisa sei? Ndaenda kuchigweja mhepo dzakatanga kundisumukira ndiri kuchigweja ikoko. Mama muna April. Apa musati mabatwa nenyaya. Handina information yekuti kumashure kwangu zvinhu zvandakaba pamba apa nezvandositobaka iyi haisi kesi. Ndotoona makesi mahombe. Ngatimbonanganene tichasvika kumakesi mahombe mati mangu chigweja kuti ndida kuzoziya manzi kubva papo kuzosvika pamakabatwa imi makazobatwa sei. Right, ndokuri kuenda ikoko. Tadaro inini handisi kuziva nezvemedha. Ndiri kungoziva kuti kune kwandakatora foni ndikanoipa vazukuru vangu ende vazukuru vangu handina communication nawo. Inini panze handifonerwi. Handigari nenhamba dzemunhu panze. Ndogara nenhamba 1 mufoni mangu yamadhamu wangu chete. Hama dzangu kana dzichida kuziva nezvangu dzofonerana namadhamu. Ini kana iye ndichitosvika kubva kwandiri vanosvika kuti tete wakati wangu achifona ndotanga achiti chi. Otanga achiti zvakati zvakati alright siya wakadaro. Nandi socialize nehama zvakanyanya mukuita kwangu nekuba kwekwe. Ndichitya kusungiswa nehama ndopinzwa kana muposition kuti anogara kwakati sano anendichira kuti macontact yahama. Saka naingogara nenawo nendaine hama yangu vazukuru vangu hasinei futi nawo. Zvadaro inini ndakabva ndatanga kunobva kuchigweja kwekwe. Madhamu wangu akanga azondiudza kuti babali handisida kusara pamba panapa nekuti mai vangu varipo havasi mai vangu ndistep mother. Ndiri kuita kakubatwa rafu ngandiende nasisiwo zvavachinditora kuchifu kuna sisi. Saka pandabva kuchigweja kwekwe ndakabva ndasangana neumwe muchinde anga ine foni EP15 Itel. Akabva anditi Ashe Mukoma ndoda ndimutisirewo mavhidhiyo nechichi nefoni yenyu asi yangu iyi ndakaiflash. Saka foni yenyu ndane Samsung A1. Zvikanzi kana muchingoda futi iyi yangu iri kuramba kugashira shaita. Saka ngatichinjanei mungonditopa kana kamari kadiki diki nechi nemaearphones amunawo. Ndakabva ndaziva foni iyi ndikati foni iyi kai EP13 iri hombe pane Samsung. Ndaita madhiri nemufana yaya. Tisina kumboenda kure. Ndaita madhiri nemufana yaya. Ndakabva ndafunga kunda kwa bhaya wangu anonzi Mombe Muya kunomufonera kuti ndazotora mari yangu yakasara. Ndichitofonerana ndiri pamba paya ndakabva ndafonerwa nemufana waya. Zvikanzi Blaze uyaitite marivhesi dhiri. Hayo Blaze uyaitite marivhesi dhiri foni yacho chichichi foni yaya yakundinetsesa. Ndiri kutonzwa pafoni yake patori nenoise arovedza munhu arikutorohwa nepolisi. Zvokuti mufana uyu paakaba foni kai akazikanwa saka paakazoonekwa ane imwe foni akabva atozikanwa saka achinjanisa foni. Anga aboya anga inayo. Anga abaya anga andipa inini saka tatazoichinjana. Saka iye akada kuzochibudikira neisiri iyoyo. Saka akabva akatozikana kuti hayo foni yaiona nekuda kwefoni yaya mufana uyu. Saka inini ndambe ndaswera ndichiita maconversation namadhamu wangu ari kuya uko tiita paWhatsApp ndichitotaura naye. Saka mufana yake akabva ati foni yemunhu uyu angobvisa line but WhatsApp yake irimo ona ndiye uyu. Akabva aenda pane vamwe machini anogadzira mafoni. Zvikanzi munomuziva here mapurisa achiti munomuziva here munhu arasa foni yake atitori nefoto rake. Saka tiri kuda kuti auye kana muchimuziva timubate atore foni yake. Saka ndakabva ndazikanwa nemumwe mufana anonzi Simba. Zvikanzi munhu amuti handiri Rwadu. Forisi akabva yatanga uchindifonera ichindiziva zita rangu. Ndanonzi Rwadu Gwena.
vatanga kundifonera mufana yatanga kundifonera ndobva ndamuti saka iwe kuti ndikupe foni ikatite marivhesiti ngatisangane murengi pateleti parengi ndakabva ndatotanga kutotiza abva ndatokwira abva ndatoenda kuchifu nguva idzodzo but amene chakaitika ndiri kuchifu ikoko zuva iro rero $3 kuenda chifu kubva kwamuramida ndakakwira futi $3 kwabva ndatsoka kwamuramida nguva idzodzo sekuma 88 ndakanosvika mufana uyauya tichitongofamba kupinda murengiso ndakaona achinditundurudzwa nepolisi famba ndatotenda ndatoziva kuti ndobatwa muno nenyaya yefoni iyi ava handizongotorerwi foni ndokana kutozoda kutsvaka kuti foni yakabva ndandakaita kuba futi Samsung A1 pamwe yakaripotwa saka ngandisabudikire ndisaonekwe nemufana ndatotiza ndasvika inini ndakazonorarira ndamuchifu ndichiswedera kuenda kuri kugara madhama wangu kumaploti kuya ndasvika muchifu inini ndakada kuchinotengesa itel yangu ya EP1315 ndobva zvanzi iri kuita $80 saka pakuchitengesa ndakava ndangozi namwe afana ndochinja mari kati tokupa 60 mukoma handipe 60 iyoyo saka ndapuwa 60 ndakabva ndachikwira mota yekuenda kunonzi kumagamba kumapurazi kwaigara madhama wangu ndiri ikokoko ndakabva ndafonera madhama wangu ndikuya ikoko ndakabva ndafonerwa nemufana akataura kuti ndiri rwadi sikanzi rwadi pane munhu ari kuda foni yakadai yakarudzi rwakati achitaura rudzi rwefoni yandandatorera mufana yayo sekutoti kana ndori naari tobhadhara chi 120 saka iwe yakwamurambita toita mari shamwari ndobva ndati iwe uri kuda kutafunga ndakapusa iwo ipolisi iri kuda chi iri kuda ende nhamba dzaishandisa nhamba dzepolisi yemamuramida dzinopera na33 ndakabva ndaziva kuti saka nhamba dzangu dzavari kundifondera idzi vadziona mufoni yangu ndakaita mistake ndakudhirita zvinhu zvangu pandakatengesera mufana foni yayo ndakabva ndafondera madhama wangu ndikati ukaona nhamba dzofera na33 koko dzichikufondera ikoko usadavira ukati kanzi handitaviri namadhama ati usadevera ndabva ndaenda saka ndasvika kuya akabva andibvunza sei mamuchiti ndisadevere nhamba dziyani ndikane foni yandakaita madhiri nayo nefoni yangu yeblack yandainayo Samsung yayo hatichisina saka foni iyoyo ndo yanga ndatoya panapa ndinayo but nenyaya yekuti iri kupisa ka ndabva ndaitengesa saka ndo mari yacho senza alright takachizobva kuya manje uko takuchienda kunogara kwaRarare madhama wangu anga ari munhu anga akazvitakura anga ari mwana mudiki wa 2002 ndandakamusiya makore ne13 years anga ari munhu akazvitakura asina mbobva aita mwana but asina kana kunyoresa nhumbu iyoyo kusarongeka kwandandakaita takatanga kugara kuEpworth tichigara kuEpworth kuya takati neurongwa hwekuenda kumanyaradzo musi wa 16 July ende kumanyaradzo kuya tichigara kuEpworth ndakazotanga kuchinyatsoba manje ndasabama Harare ndatokwira nichinoba kumasaidi tichidzoka yaita zvekuteera vanhu kana bhazi ndonorobha ndodzoka chigara nemukadzi ndakabva ndakwanisa kuwana mari ndakabva ndaenda kuhanzvadzi yake mva ndamupa mari ndikati tsani mari yemombe yairidiwa mari sikanzi mombe inenge yakanaka kana 250 ndikabva ndabvisa $300 ndikatenga mombe inini andakapureja ikoko kwakwanzi mumwe achatenga chingwa mota ndandakatara ndichatenga madomasi ndikabva ndatenga 3 masandaki ndikabva ndati kana makuenda musi wacho 3 masandaki mamuri mucovid 2021 3 masandaki angu emadomasi nemombe vamwe vana vakuwasha vamwe andorora navo ngavasachatenga mombe ndapedza masports ndini hashoko ratosvika kwanatezva rati mukuwasha apaita atotenga mombe zvese ndatotanga kufarirwa handisi kuziva inini ndakauraya munhu pafoni yandakasiyira nahati pakakonzereseka rufu rwemunhu zvimadhiri zvidiki ndakatozoita mamadhiri mamombe andiri kufunga nezvawasi right takuda manje kuchienda musi wa 16 July musi wa 16 July usati wasvika ndombotaura zvimwe zvandakazonzwa muzukuru wangu uyayo azobatwa asi muzukuru wangu kubatwa kwaita hasiri ane foni atoichinjarisa nehuku nematoki kumusha ikoko kune umwe munhu uyayo achabatwa neserial number yefoni amene zvichanoita varidzi vefoni kuti vaite paserial number ini ndakagutsikana kuti foni haina password saka vakabva vaita maserial number avo tobva vatoita kutsvaga foni yawo pairi kusvika vaona kuti inoshandiswa munhu ari kuruti dhem kwabanguri kubhoira kwakadai kwabva anobatwa munhu uya abva ati andakatengeserwa nemuchindi anogara pamiranga munizukuru wangu anonzi Firimoni yabva asungwa akaiswa mujeri ndobva ati ini foni yangu ndakatengerwa nazukuru wangu anonzi Rwadi vari kupi zvikanzi hatizivi kwavari tipe foni namba dzavo havafonerwi ivavo sekuru ata zvinhu zvavo handina nhamba asi kokumba kwavo zika ndokuziva polisi yakabva yati kune muzukuru wangu handinotiradza kumba kwacho kwakuenda pane vabereki vangu inini nastepi madha kutadza kugarisana nemudzimai wangu ya kwakusvika kwaunzi tiri kuda Rwadi panapa zvikanzi hatitomuzivi panapa akabva panapa tamuti foroma zvidhina panapa
akasiya diridzisa akadzi dhaka rakatooma rimo mavhu haana kana zvaakaita akaenda kuchigweja nanhasi asati adzoka asi akatomuona sei vabva vatora chitupa changu mapurisa tikatipei madetails ake kwabva vapinda murumu mangu mandaigara pamba kwakutora chitupa changu kwaupa mapurisa mapurisa akuziva inini neid yangu zvese nezita rangu mapurisa akunditsvaga anzi alright muzukuru wangu baba vabereki vangu vakabva vataura kuti munhu ikada kumubata anofarira kana atezera wake hatisi kumwatipa na asi kana atezera wake kwaanoendesa ari kuenda kumanyaradzo ikozezi ndiye akatenga mombe takati chitotendwa nanatezera wake achinzi akatenga mombe aifanira kutengwa navanhu 5 kana 6 akatenga ari 1 saka musi wa16 ndoko anenge ari kumanyaradzo haakoni kuenda ikoko zvekuti haasi kufonerwa zvese zvisiyana nazvo hambutomubati ndine line rangu randaimbofonerwa nepolisi ichinetswa netswari yayi ndiri kurifonerwa neeconet kunzi mukoma rwati mahwina mari $200 ndaipa econet iri padhuze motora handiiti izvozvo zvese zvinoziva kuti akundibatisa handii ndiko inini ndiri munhu ane chitsotsi chakaipa chekuti ndikanhonga chitupa chemunhu mutauni chakangotiri kwati wadonza chitupa chako ndogona kungopa mai vamwe vari kutengesa mafirizi ndoti madam ndiri damboita ndiri busy $2 indiamondirejistira line nechitupa chamama wangu ichi mukadzi anenge afarira $2 tonorejista line riyari yapa vanhu vanenge vatengesa malaini vaya anongorejista anenge ada mari line irorero ndiro ndotoita iko keshi zvese nechitoita madhiri nemimimi tichitoita iko keshi zvekuti munhu asati hambo ndivhare munhu ndozopesa ndavhara munhu line riyari anenge variparisa mhosva ndoti pandienda para mhosva paya ndosiya ndadonhedza line iroro rechemberi andakangonhonga mutauni ndogona kugara nemalaini kana 8 iwo karasa chitupa chako ndochitoresa line rangu line rinofoneswa nemadhamu wangu ari siri nezita rake ndere mumwe munhu atakatonhonga tikatora chitupa tikatora line naro saka ndadaro izvo taisabatika panhepo vabereki vemukadzi wangu vaigara vachitinetsa kuti mamubatikise mochinja malaini sei tati tetangorera rasika kana foni inge yabiwa kuno kuharari mafoni anobiwa madhamu wangu akazoita miscarriage aifanira kupona muna July akazoita miscarriage muna June ndobva taenda kuchimwisa hospital apa hatina kana kunyoresa ndasina kana kutenga kana preparation ndikatukwa nemanesi zisingaiti apa abva abara mwana yapirimicha ndobva kaiswa mugilasi ndakatanga kuchiba futi ndichienda kunoona mukadzi uku kuchipatara chinobhadhara mari dzaidiwa kuchipatara chishandisa mari dzekuba right asi urongo hwekuenda kumanyaradzo huripo tatozvigadzirira zvese izvo madhamu wangu akabva aburiswa kubva muchipatara kuya kumba achingoya kumba akanouya mumwedzi waJune kunopera kwaJune akaita mwedzi wese akarinda mwana kuti aite makeji kumanyaradzo kwakuda kuchiendwa akabva andorongedzera sechiro mateneti ake aipfeka ayaya zvinhumbi dzaaida kupa namaiguru vacho vari kumusha vakadzi vanzvadzi dzacho zvese andizadzira bhegi akati uende unopa zvinhu zvana mhama izvo ndiakusara handigoni kuti ndibude nemwana akadai achiri katete kakari kakangaru saka taikagarisa mumba adza right abva aenda ndobva ndaenda inini kutoenda kwandai kuti ndokuchiparadzana nemukadzi wangu ndichinosvika inini ndakakwira usiku tsano watombonditi tsano yampinde mumota tiende ndati no tsano isitiri masoja tosangana kupi ndikwananisa zvera handisi kunyara ndikuziva kuti ndakapedza masipotsi ndaenda ikokoko ndanosvika muchivhu usiku ndakanorarama murambindi ndatomboona zvimwe zvimamota zvatoti patinobve kuenda ikokoko handiendi ndokusira kumanhuru ndikati ndoenda nechikombi makuseni chikombi chandida kuenda nacho ichi chinodhiraivhwa nemunin'ina nemwana watete wangu munin'ina wana hadhi nafirimoni wandakatengesera foni yayo ari kutoziva skandal yakasangana nana mukoma wacho kutombosungwa nenyaya yefoni yangu foni yakatobatwa najasi iyeye muzukuru wangu yeye ndini ndakaita madhirina yakatoitorera madhamu wangu mafoni ndoko anobikwa kuno mafoni ese ari kufona kokoko kana ukaona foni hombe iri ikokoko yakabva nemaoko angu hakuna foni yewhatsapp iri ikoko kuzasi ikoko kumba kwavazukuru wangu isina kubva nemunhu vanoziva sekuru ndo vanoipedza masipotsa vakangoda foni yavada vanongoti sekuru ikusanganisira neri kuchishandiswa nemuzukuru wangu yaachandifonera kuti ndibatwe nepolisi ndichisvika nini pabhasi stop ndakanosangana nemuzukuru wangu jasi uya ko jasi trouser akapfeka ndanda nezvekuma 8 months ndaparadzana naye ndakaona riro raakapfeka iwe sekuri bhurukwa randakakupa kare kare iri ndoro uchiri kushandisa hanzi akule mahwani zvinhu hazvisi kunyatsondibatanira saka ari kudhiraivha uchienda kupi saka handisi kuenda kumba kudai ndiri kudhiraivha enda bechinafu asi chikombi chamunena nacho chiri kupi asi ndenzara ndaenda nomakuseni senzi mapasti 6 ndanomutengera sadza arichodya chichizvese ndikati $5 umboisa mumwe uzoita zvauri kuita anondifarira asingati muzukuru wangu pati muzukuru wangu achafananidza kuti sekuru ndevangu zveshuwa asi mukoma vari mucheri mukoma wacho manje anga akanzi takumbokubudisa kana tikatadza kubata sekuru wako musi wa 16 tiri kukudzosera pai mukati ndiwe murudzi wemhosva iyoyi musi wa 16 hambotadzi kuvabata
Zveshuwa muswasikidzi ndakanobudikira mamurambinda kusiyana sei ndakandirimo. Pachikombi papa sadza dashboard rese nechingwa. Takapedza chingwa chese chikapopoterwa nevanhu vaitenga chingwa kuti muri kupedza chingwa mukwasha mungatotenga chinda teka chingwa chese zvinoda chinde kumanyaradzo. Tazadza dashboard yechikombi so. Chikombi chozosumuka kana chazara. Takachigara papa nditori nemuzukuru wangu ndinechibhazuka changu ndakatoya nacho pana chiredhe changu chandiri kuridza chekuzonovaraidza ndiri kuko. Ndochaari kutobaya chiridza muchasuya. Hamene zvakangofunga. Akabva atanga kuti ufonera chi. Mukoma wacho firimu uya kuti asekuri wati nditori nawo izvozvi pana. Asi vakatochena vari kutoenda kupi kumanyaradzo kwana tezara vacho kobangura. Firimu akati zvadzawira mutswanda. Vachanetsi kunhonga idzi. Abva afunda polisi. Kuti ndemuningi wangu anita zvokudhira makombi ari mamurambinda imomo. Saka mfana wangu yeye atondipinzira message yakadai. Ari kuti sekuru wangu vatori mamurambinda imomo. Vatori patenofe utoya kuno pachikombi chiripo chakatomira. Endai. Pachatombopfura zibhazi riororera richayozondibata. Richatombopfura richabva ratobhadharisa muchindo wekombi $5. Varaenda idhikasi. Hainini handityiswe. Handina kana mabandera ndiri kutombovhunduka. Ndakatosununguka ndotoda kutoti titodzika ndidai ndisvike kutambo usati watanga. Right. Rabva ranodzoka kechituzi bhazi riya. Ndobva ratoburuka makusi aiti anenge 45 aitotikomba toburisa futa aitondatisa. Umwe wacho toti batai. Titobatwa bebe. Chaletsana nemasi aiti. Kota bipi. Sikanzi hausiwerwadi here? Kuti arwadi wokwani. Ndisirwadi. Nanza iwe. Andonzi forward kwete rwadi. Ndine umwe mukoma wangu anonzi forward. Kuti aindonzi forward kwete. Sikanza iwe muise umo. Ndatoda mabhegi nezvezvo ndachiridza zvimahembe zvandakatumirwa namadhamu wangu zvatorwa zvaiswa mumoto ndaiswa mustocks. Chinyaya yei? Nyari katinoona. Tasvika pakamba mai mukadzi anga ari marotondibvunza ko chii shamwari. Ndikati meno mucovid munomupa mwa meno inyaya yetsamba iyi. Ndandobhadhara fine. Ndagara ndikuona ndiri kunonotswa kai. Ndarayira shoko ndikati ndasiya zvinhu mumota umu. Mumota ndandiri mhanya motora zvinhu zvangu zvisati yaenda. Zvauya zingwa zviya. Chingwa chandazani chachidya ndamusitokis namwe wasungwa ichi. Chatoiswa apa chingwa changu chaicha zvazara. Manambuya akutondikumbira mapurisa ya chingwa. Torai. Right. Ndazoona vazouya manje. Sikanzi ndikuona foni yairi kubudiswa. Ipi yacho? Iya ndakatengesera Vodafone iya. Foni yairi kubudiswa. Sikanzi rwadi. Hapana nyaya. Andiorera manyaradzere. Ndeti yes. Mudhara. Sikanzi foni yako. Saka foni chatora sini. Abva tora amplifier yakaramba kurira. Zvinhu ndakazvibaka. Abva iswa. Sikanzi kuona zvinhu zvakashota. Iwo toda tunde manyaradzo. Patungoda zvinhu zvikwane. Kana chikubhadharisa fine ndikubhadharisa fine ndoita sei? Zvinhu ngazvikwane mari dzayo vaya vatore zvinhu. Handi zvinhu ndiwakazvibere zvikamapuranga sozo sarambe. Ndati bomb ndara masini tumaziva. Saka pana pakangoshota zvinhu tu. Zvinhu tu zvashota paka. Sitori zvidiki pazvinhu zvatari covered. Toda solar ne inverter. Hazisi kure zviri mamurambinda kwamposori kwekweyo. Yes. Ndati mudhara. Asi nyaya inverter nesolar zviripo. Saka imari find. Hanza atoti wari ogatanga data se. Tangoisa solar neinverter apa totokubhadharisa fine wotoita. Fine haimbodari $20 chimbuya chirimo changu chimpurisa chati. Fine kana $10 nechekubhadhara fine chichitoenda. Ndatokamiririwe here ndomkwasha toita masports kuchi. Ndati izvi mutara chichita kutobudisa mari ichida kudi. Saka amira mchana. Mombe rume yabva afonerwa. Mudi business ina nefonera. Sikanzi uya nesolar neichi neinverter. Sanza ayo chimboenda zvako pai mumasales. Ndatopinda mumasales inini. Ndichipinda mumasales sikanzi iwe ndiwe rwadi ndikati sikanzi uone musemede yepa mapuranga yakarowa munhu akasara akafa. Mede yuta seke. Ndinotongorowa recovery chete totobhadhara fine ndinoita se. Nenda sikanzi aiwe nasungu. Momberume auya asiya ndakaputara kuti kuna momberume usatare gangu ane solar neinverter. Ngauye nesolar ndakapedzisira kumupa. Kwete mamwe ese ngasawe nawo. Tutara nesolar ndakapedzisira kumupa. Imi matikuirira na polisi. Saka tutara zimwe mhosva tenga chi? Timbotenga madrink. Ndakutaura ndatenga madrink kuti masolar asaturwe ese. Ndati yane solar ndakapedzisira kukupa. Auya nesolar yari mangwana makuseni. Momberume atosiya neinverter yemva adzokera. Zvinhu zvachikwana manje. Amplifier iya, phone iya, solar neinverter zvandakabamba mwemba. Exhibit yato hapo. Hanzi right sekuru tine urombo. Pamakatora zvinhu izvi. Masi amarova munhu emimi pavhuranda. Masi amarova munhu. Nya kurova munhu ziyasego zvanzi munhu iye makasiya marova munhu. Munhu iye akafa. Saka makafesana nechajemed.
chokwadi haisi nyaya hana kupuwa nguva yekubatanidza tikatanzi kumba kwacho kwamakazi kuti andimureza ndikati zveshuwa munhu ndakamurova mudhara but kuti ndizive kuti ndakauraya munhu anatomurova infact akarovera pakona yesola zikanzi tozvinozvionera kwandiri kumaindication. Patiri kunzwa nyaya iyi ya reward tinozosvika pakuti paakabatwa ipapapa nemapurisa vakaenda naye kuma-indications paakasvika pamba paakauraya baba vepamba ipapo achitaurawo kuti vakadhumira pasolar panel yangu sekunzwa kwamaita anoti achisvika asati aburuka mumotikari yemapurisa amai vemushakabvu vanove vane mukurumbira wekuve n'anga ine mushonga unonzi hauite vanotovingwa nevanhu vanobva kunze kwenyika vachiuya kuzokumbira mishonga vachipuhwa zvichinovashandira kumberi koko vakamunongedzera iye reward vachitaura kune mushakabvu kuti munhu wako auya, munhu wako uyu auya, munhu wako uyu auya, pedzerana naye. Iyewo semunhu ane nharo akabva avataurira kuti ndezvenyu izvo zvamuri kutaura izvozvezvo, asi akanga asingazive kuti pamusoro pemhosva yaainayo yekuuraya murume uyu akanga achizvitsvagira imwe mhosva zvekare, nekuti amai vemushakabvu ing'anga inoshura mari. Ngatinzwei achitaura zvakaitika asvika pamba pemushakabvu aenda kuma-indications mapurisa aripo. Defender tatiswa malega yoni 3 maoko tasvika pepe tichida kuti ndinosvika pasi kuti nditsike gumbo rangu iri. Mai vacho vakabvoka vachimanya patakambeendaona mai vechikuru aya havana kubvuma kuti nditsvete gumbo rangu pasi paruwanze pavo vasati vatanga kuita nhoroondo nemufi. Vakabva iwe munhu wako, iwe munhu wako auya munhu wako achinongedzera guva vanongedzera inini. Ndakavapindura pesa vatsika pasi ndikati mai zvamurita zvazvichandi kwandiri zvinotoshanda ndezvizvi zvandakaita izvi ndozvingatoshanda kwete zvekutodedzawo yakafa. Munhu akafa hana chanoziva kwandiri sanza ari, saka tichazozviona kuti hana chanoziva here namai vaya. Mai n'anga ina handizvizivi izvozvo, but ndaifanira kuzvifungidzira. Musi wandakatora foni ndichiitora pakati pematende akamonerwa zvimatambo-tambo, asi handambozvisuspecta izvozvo. Ndaifanira kuzvifungidzira pavari kumhanya vachiti iwe munhu wako auya, iwe munhu wako, ina handisi kuzvifunga. Ndakava ndatovamisa mamuzaya ati mai izvozvo hazvishandi kwandiri izvo, zvinoshanda ndezvi zvandakaita zvekusungwa izvo. Asi akatozozoona kunowira dzimbo nedoro ati abo tatopinda paipa tatiita ma-indications. Ngokamira sei wangadai, ndakapinda ndikatora pachima-indication atopera ndaenda. Ndakabva ndachizoona kugara kuremand ndichiinda ma 2 weeks kusvika gore rapera ra2021 ndichiita remand nyaya dzangu dzichimba kugadziriswa kuti mapepa afambe. Nyaya yangu yazvinotongwa kwaikoti ndichisvika apa ndakabva ndaudzwa nevasungwa vari kugara kwarisa panobva munharaunda imomo. Shamwari wakaita mistake isingaiti pamba pawakababa pambake pen'anga pane imwe mbuya here yawakaona yakadai ndikati yanga iripo. Zvikanzi mbuya ndikati zvayakatondiitira yakatonditi munhu wako zvikanzi n'anga isingaiti. Vanhu vanotobva kunze kwenyika vachiva vachirapwa pamba ipapa, ungati usina kupara mhosva pamba ipa kudewa iziziva. Ina ngatizoona zvazvinoita. Ndagara gore rese ra2021 handina chandakaona. 2022 ndabva ndadedzwa neHigh Court kuenda kukoti ndakanopuwa mapepa emhosva. Mapepa emhosva aitsanangura kuti munhu uyu akafa neinonzi head trauma. Ndakamurova musi wa25 March akazofa iye musi wa7 April. Ndaudzwa nevamwe vasungwa zvanzi ikepepa homicide satya katongwa kana 4 years 5 years unika watotongwa zvakanyanya. Ndati saka zviri right. Zvikanzi akafa nehead trauma, akafa nekumanga kurohwa waende akarohwa nekona yesola mumusoro. Ndikati hazvishuwa topostmortem ndatopuwa zuva rekuenda kukoti. Chinosvika mukoti wanga uri musi wa20 September 2022. Ndati ndingonopinda mukeji kana uchienda muHigh Court unovharirwa mukeji mako wega. Ndichinopinda mukeji mandanga ndakavharirwa naofficer treatment. Mai vanga vakagara mumabhenji emukoti aya vaiti vakatasana neni maziso kudai so vaichema ropa maziso mavo vaidzova kuomba kuti zvoita shumba zve. Vakangotarisana neni chete dai voita izvozvo. Vakapedzera vabvunzwa nemumwe PP wechikadzi anga akachita nyaya yangu. Zvikanzi kwakanaka here murori. Sanzi akuraiti sanzi andati kana kusi mugona kubuda henyu kana panze. Right. Mwana first witness achiuya achitaura akabvunzwa mubvunzo kuti munonamata here kumba kwenyu. Kuti hatinamati kumba kwedu. Ndo pandakatanga kuchijekerwa n'anga vana
zvirudzwa zvichita mbuya mwana wezerairi vasingaendi kuchechi atataura kuti hatina mati achabonengedza zvese kuti munhu uyu akatitevera kubva kupi akamboti mama mukadzi wake achibvunza mwasikana achataura zvese baba vakazopfuura kwatiri vachitibvunza nzira yekuenda kushava maini zvese mwana achahutinesa zvese musikana ka 12 years kakazeka ane 13 years achihutinesa inini mukoti ndakabva ndanzi moso wako wakaitai ndandine lawyer randakapuwa nekoti ndine namba dzake lawyer pana akadzingwa mukoti aiwa imimi muchingotaura kuti saka mukoti umu makazonzi mutongwa makapiwa ndakatongwa 21 years handina kubvisirwa kana zuva rimwe chete ndakandanzi ndoda kutongwa life nekuti ndakanzi waita mhosva inonzi robbery and murder wakasvika pamba pevanhu vachiona kusvika pamba pevanhu vakapepuka vachivabira irobhari ende wakazokonzeresa kutofa kwemunhu saka irobhari and murder haisi capable lawyer rangu rakambozama kuti ite capable nobva atodzingwa mukoti ndakazotopedza koti iyo ndakuita ndega pamapiwa 21 years imi mapiwa 21 years makanzwa sei muchipiwa mambonzi life manzi 21 hapana kubviswa chii chaiuya mupfungwa dzenyu nezvandanga ndakamboudzwa nevamwe vasungwa kuti capable ukatotongwa 5 years haana kuzvigamuchira imimi 21 years idzi maiona dzakakodzera zvamakaita here kana kuti dzamakapiwa idzi inini semunhu angu anga ndaisaziva mutemo uye nekuti handizozivi kuti machapters anotonga vanhu anotangira papi achipirira papi ndakandisana kugutsikana nawo mutongo wangu hamuna kugutsikana asi kamunhu akafaka inini ndakamira pekuti ndakandisina kuuraya munhu nekuti munhu ndakambonzwa guhu rekuti kana munhu akasafira pasipoti inenge iri capable homicide saka inini ndanzwisisa kuti munhu akamurova musi wa 25 akazofa musi wa 7 April ndakaramba ndakasimbirira pekuti saka icapable handifaniri kutongwa nemedha asi ndakazonzi nekuda kwechikonzero chekuti wakaenda pamba pemunhu anga akadekara uchinomushungurudza ende zvakazonzi mubhara muya muya akanga aenda kunotengesa huni saka hanzi huni idzo dzakawana $2 ndobva atenga shuga akavaka pamai vake saka iwo wakatorera munhu upenyu hwake anga aswera achispenda zuva raisi atsvaga $2 iwo nguva nenguva diki diki uchimutorera upenyu. Alright Mukoma, mamuchitsanangura ndida kuti apa mutsanangure muchidimbu kuitira nguva yedu. Mataura imimi kuti inini ndaiba ende tsanangudzo dzamuri kundipa panyaya yenyu zvine strategy nekaorder kuti zvine professionalism keumbavha. Ndida kuziva kuti mimi upenyu hwenyu muchikura reward achikura mairarama sei, mune vabereki zvokubai zvakatanga rini? Inini upenyu hwangu hwakavhiringidzwa nevabereki vangu kuti vabereki vangu inini ndiri wa87 mugore ra95 ndiri grade 1 vabereki vangu vanga vachitorambana ipapo mai kwavo baba kwavo ndichisara ndichitochengetwa nambuya. Ndachengetwa nambuya paya ndakangopinda chikoro gore rimwe chete ra95 gore ra96 ndiri pachikoro pandaidzidza inini hana kupedza baba vangu namai vangu achitsvagana futi zvakare vakugara kunana imire kumaplazo ndobva kuti mwana ngawe ndichisvika ndakatanga kuenda kuchikoro kunonzi kuSouthern Gipi ndichidzidza kuchikoro kuya grade 2 hana kupedza chikoro ichocho baba namai vakabva vatanga kurwa futi zvikanzi mwana ngaadzokere kumusha. Ndichidzokera kumusha ndakatanga kuda kuenda futi mugrade 2 muya ndichinoda kunoti ndipinde mugrade 3 baba vangu varora mumwe mukadzi iziwo ndakakura ndingori mwana anga ine ruoko zvokuti kana kubaka na shuga mupaka na nzungu ndakazoba nzungu dzemwe mainini wangu akaroorwa nababa vangu ndobva amhangara kuna baba vangu bva vatora chitsiga chemoto ndobva vandipisa mukanwa vamwe tete vangu ndobva vati anouraya mwana ndobva vandibvisa ndobva vati enda kunyazura ndokuti kunzi kuna mai vako saka ndaenda kuya handina kunowana mai vangu rara gore ra98 gore rero ndanga supposed kunge ndiri grade 4 but ndandisisiri kuchikoro ndanda kutotsvaga mai vangu ndichitsvaga mai vangu ndakavashaya ndikaenda kumapurisa ekudorowa 98 ya ndikavashaya ndikaiswa kwaSabhuku. Maitsvaga mai muri mega? Ndakanzi inda wega nehama dzangu. Makwidzwa bhazi mega? Ndakwidzwa bhazi. Pfurirei mberi. Saka handina kukwanisa kusvika kunyazura kuya ndisisina mari. Ndakandasvika mama ndamenda kwakutanga kutenga mabhanana neudiki. Ndakazosara kuenda kuya ndisisina mari. Saka ndakazotanga kuchifudziswa mombe nevanhu mudoro wamwe. Mugore ra99 ndichifudza mombe dzevanhu ndisingachaendi kuchikoro pagrade 3 4 iyoyo. Mai vangu vakazozvinzwa kuti mwana haasi kuenda kuchikoro ende ari kunzi kune kwaari kumaruzevha ikono yekudorowa. Mai vangu vakauya vakanditsvaga vakanditora. Vakaenda neni vakaenda kunogara neni vakanondidzosera kumba infact mugore ra99 yaya baba vachindiwana havana kuenda neni kuchikoro vakatanga kuchindiita kuti munhu anochera mugodhi ivo vaichera mugodhi saka vaida kuti mari iwande kwavari saka vairamba kutsvaga assistant wavo vaida inini ndindainokora mavhaya nechidhonza ndisingaendi kuchikoro. Mai vangu vakazozvinzwa mune rimwe gore futi yekuma 2000 kuti mwana haasi kuenda futi kuchikoro pagrade 4 yaya asi makore atofamba ndakangomira paklasi imwe chete ndandiri munhu akikura chigona chikoro zvokuti mai vangu vakabva vauya ndobva vanditora kwakundisa kuvabereki vavo ndobva ndanodzidza grade 5 mugore ra2000
mai vangu vakabva vanditora kwakuenda neni kumapurazi kwavaigara kwawo zuku kobva ndavatanga kundiendesa kuchikoro kwawo 2001 2002 baba vangu munhu anobata mishonga vakatanga kundideketerera bute pasi zvandasaziva ndakazozudzwa ndakura kuti ndidzoke ndobva ndadzokera futi ndakatanga kunetsa kuna mai vangu tisika mai vangu ati akunetsa kwakufamba neni kaunzi arikudiwa nababa wacho kwakudzokera neni baba vangu akaita basa retanga kundibatisa hove tichiita sei ndisingaendi kuchikoro mai vangu kobva vazvinzwa saka handina kunyasa kudzidza zvakanaka ndobva mararama upenyu hwanga hwakaoma muri kuti vana baba kurambana kwakaita baba namai zvese zviya ndo zvaikonzeresa ndo zvakanyanya kutonyanya kureya kuti muzode kubaiba alright tazosvika pakuti mazopiwa mutongo 21 years mapinda mujeri upenyu hwenyu mimi makagara mujeri wakamira sei inini upenyu hwangu ndakagara mujeri ndakambotora nguva ndisina kugamuchira mutongo wandakapuwa nekuti ndazobvisirwa ndakanzi unofanira kuchitopika 14 years dzese kuti ubude ndakambotora nguva ndisina kugamuchira mutongo wangu iwoyo zvokuti ndakambodzikira ndichifunga nezvazvo saka zvadaro izvo handina njodzi yandakambenge ndichisangana naye ndakandine njodzi iyoyo yekuti 14 years ndo dzandaifokasa nadzo kuti ndodzipedza sei but ndakazotanga kuchiita machallenges ekuti zuva rekutanga ndakarota ndaita kunge ndipinda kunobapa mbapayapaya ndobva ndatosvika ndobva ndaba ndobva ndasiya ndaita zvandakasiya ndaita chaizvo ruwa munhu nesola iyani vandatotiza ndo matangiro andakata kurota pamba ndarota pamba payapaya zuva repiri racho ndakabva ndatorota muchinda weyaya achitaura neni kungoita hurukuro neni chingokurukurirana neni dzimwe nharaunda mukumu ndarota achitaura nemuchinda ndakarowa uyawo asi handaisambomuziva muchinda wayo. Nyaya dzatinokuunzirai pa Sly Media TV inyaya dzatinofunga kuti dzinofanira kukuunzirai chidzidziso mukati meupenyu kuti munhu haabirwe, munhu haapondwe. Zvinorwadza kana munhu akakubira achitsvinya uya nekuchurududa sezvakanga zvichiita reward pamberi paamai vakaurayirwa mwana wavo nareward. Asina nhasi ari muprison kudayo ari kuona ndondo nekuti mushakabvu kunyange vakamboedza kunamata asi hazvina kumira nekuti mushakabvu ari kugara achitaura kuti aiwa haungaise solar panel pasi. Zvinorwadza sei kubirwa chinhu chako chawakashandira se solar panel amplifier pamwechete nefoni mazuva iwayo mavodafone akanga ari mafoni akanga achidhura. Tinodzidzei panyaya idzodzi kuti aiwa chinhu chemunhu achibirwe. Ndinombozvirangarira kana neniwo ndakasiyira munhu aine motikari yangu ndichienda kuUnited Kingdom asi pandakazomubvunza akatsurududa sekutaura kuri kuita mukomana uyu kuti hazvinei neni zvamuri kutaura izvozvo izvo. Ini ndakaudzwa kunze enda unotora motikari yako pawakaisiya iri yandakanga ndabirwa ikatengeswa. Aizvizizvo chete ndakabvunza munhu kuti ko mari yawaipuwa nen'anga dzese dzawakanga uchivhizitira muno muZimbabwe wakaiisa kupi? Ndakashayinirwa zvekushayinirwa zviya zviya. Asi chatinongoziva ndechekuti kunyange munhu akasakuendesa kumapurisa, kunyange munhu wakamuregerera, asi kuna Mwari munhu iyeye anenge aine mhosva nekuti kunyange kuchivanhu zvinonzi mhosva hairove. Ndakazonorota ndatowa pajeri panapa gore 2022 achiuya achinditi chamati ndauya kuti ndikutore tiendi asi hatingoendi unoenda wakatakura sola akabva anditambidza sola iya sola iyi ndichiba uremu hwayo kana yarema ingangoita 5 kg but sola iyi kana akaita achinditakudza ndichirota kudaro yairema zvekuma 20 to 30 kgs saka sola iya ndibakuitakura paya ndakarara ndaizorwadzirwa nayo saka pakuda kuchizoti ndakuda kubvisa sola iya nditsvete aindirambidza tayo usatsveta sola pasi tosvika manje saka sola yaizondiremera zvokuti pakupepuka paya ndaisawana munhu andaiudza hope dzangu ndaingotya nadzo kuti hope dzandiri kurota idzi saka ndaizofuma nyama dzangu idzi dzichirwadza nekutakura sola iya saka ndaiuya pachipatarapo nekuti nyama dzangu dzirwadza manesi anongorapa zvaunenge wataura kuti ati marwadzo enyama maparasiti ndonyorerwa kuti zvinhu zvangu izvi ispiritual handisi kukwanisa futi kutaura pamanesi apa kuti ndikurota zvakati munhu andakazokwanisa kuudza ishamwari yangu yandoimba naye kukwaya tombo yachiimba pana ndiye munhu andonyanya kubata padhize naye achama ndinopedza ndikurota ini ndikurota munhu andakauraya but ari kunditi tiendi asi kunditora kwari kuti ndikuzonorota takutonopinda pamusha pavo asi inini ndiye ndakatakura anonditakudza sola asi sola inenge ichirema zvema 30 kg kuti nditsvete pasi zviri kundiremera ari kuramba tisaise sola pasi but hanga tinamate nazvo takambonamata nazvo ichinamatawo nazvo but taisakwanisa kunonamata nazvo nevanhu vakawanda ndondasada kuti zvizivikanwe nevanhu
Neto asungwa vanosekana. Tarufukira mira akaona yo. Kana mukangozonongotukana mumwe musi atanga kuti apfeka rufukirwa yo. Saka pari zvino imimi panguva ino muri kutaura kuti zvaitika zvichiri kuitika here? Zvichiri kutoitika. Zvaitika mugore ra2021. Takati mugore ra2023 mupakati pawo. Muna March uri musi wa25 wandakapara mhosva iyoyo. Akauya akati shamwari ndozuva rawakandiuraya nhasi. Saka ndauya kuti tiende asi takura sola. Saka anondibatisa sola. Saka sola iyaya manje ndinorota ndichifamba tichienda naye asi hatisviki kwatiri tichienda. Ndienda kangotakura sola iyaya chindiremera. Saka sola iyaya tiita kutsveta pasi iye anoramba tasatsveta sola pasi. Saka ndakabva ndatanga kuchibatanidzawo nezvandaiudzwa namai vaya zvandakabhejerana navo zviya kuti zvandakatosungwa izvi ndezvakakosha. Saka mai vaya vakabata vakamutsa muchinda wezeshuwa. Sei ari kundipfukira muchinda. Saka muno iye anongokupfukira ichita ndosvika zvinongoitika here? Asi izvo zvega zvinoitika. Inini ndadaro ndakambodya poison. Ndadya poison ndakangorapwa kwakumwiswa ndoyo kwabva ndarutsa. But ndapanapa ndakazotida kuenda kuchipatara. Ndakabva ndanzi une mausasi. Ndabva ndabvisiswa pasadza. Ndatanga kurarama neporridge. Saka ndotanga kurarama neporridge. Hapana chimwe chikafu chinowanikwa kunze kweporridge. Here and there potochiwana chinhu. Chikafu chacho chandowana chacho. Nguva iri noma inodyiwa nevamwe chikafu unyasa kuti ndadya chikafu ndichinomukura masipuni chidya. Haisi iyo ndodya chikafu changu. Ndogona kungoti mu 3-4 minutes ndikangwana mumwe munhu andotaura naye kana munyaya uko. Ndati chikafu amusina kana chikafu plese. Anotanga kuzvifungira kuti pamwe ndizvo. Ndangofunga hapa pamwe ndapedza chikafu ndini. But ndikazvinotisa mumwe musi ndada kuzvitsaka kuti ndinoona kuti chikafu changu chimbofamba sei. Nyasa kuti chikafu changu handisi ndanokura chese. Saka ndakatanga kususpecta futi kuti muchinda anenge ari kundidyira futi. Ndakatanga kuchionda haisiwo body yangu. Ndakaya panapa ndichirema zvima 70 something kgs. But iko nezvi ndiri muma 38 39 40 kg. Ndaserera mwiri wangu sokuti ndapa njodzi hanzvadzi yangu. Handisi kukwanisa kurara. Ndogona kutoti ndikapinda museri vanhu vachiri kutaura paya ndimbotirarei. Nguva yekuti ndakangotanga kumurota muchinda ndotoziva kuti ndakupuwa sola. Anouya every day here kana kuti ane masuva. Wiki ndokunomuona kana katatu. Achikutakudzai sola. Ndo chinhu chaanenge atouya kunacho. Haana chimwe chinhu chatichi. Haatsvagi haandirovi. Anongonditi chamari tauya kuti tiende asi tiri kuenda nesola. Saka ndo pamunozoona ndakatanga kuti ade ndifana ngaona tichagewo chokugadzira. Zvokuti pandoshaya hope paya handirari. Ndinogadzira ndozowana nguva yekurara kana masikati. Alright Mukoma, nyaya inotyisa saka munotakudzwa sola iyaya chikafu chinongopera. Muri muno mutamaoni mataura mukati inini handirari ndinozotsvaga zvekuita. Saka ndezvipi muri kunzwa kuti muno mune maprograms anoitikawo mukati mejeri? Ndapo maprograms amuri kuitawo imi muri mukati mejeri? Inini program hombe yandiri kuita panapa ndeyekuimba. Ndinoimba ndichitsapotwa neRehab. Rehab inotikurudzira kuti inotitsvagira vanhu vanoda kana kutotirekodha. Seipapapa Rehab taitorekodha last time ndakatonyora imwe song inonzi Vision 2030. Ine madhamu madiridziro hove kuzvibhorani zvaboorwa kumaruva zvuma zvacherwa zvava pachena takuita zvatoda neSecond Republic yava munangagwa. Saka song iyoyo yakafarirwa neRehab vakati atoda kuti tirekodhe. Saka tiri muprocess yekutorekodha hatisati tapedza kuibatanidza kuti tirekodhe nekuda kwemishini yedu yakashota pana. Ndaona makabata zvinja muchingosimudza kamuchiti foni. To zvimwe zvezvinhu zvandiri kugadzira. Ndinoimba kwaya, ndinonyora masong sokuti ndoimba kana sungura futi. Gospel ndinoimba. Ndikaona munhu anoda kubatsirana neni tinobatsirana ndanyora inini toenda mberi. Ndinogadzira izvi. Pane mumwe musungwa akanogadzira izvi akandidzidzisawo akati asimbonetsi. Kawana machira ako nongocheka uchicheka nezvigero. Icho chichi ndakatovata ndichigadzira ndashaya hope muchinda waya achida kuzama kuda kuya kwandiri. Ndikati hanzvadzi yangu yada kumugadzira chinhu. Imimi munonzi Pelagia. Kati Pelagia yada kugadzira chinhu chake ichi. Anonofarawo ndikamupa. Ndazokundikana hangu kumuka ndachipedza. Asika chisina kupera saka ndochimwe chandogadzira ichi. Munogadzira. Saka inini ndinogadzira futi ndinonyora macharts. Ndinonyora zvinhu zvakafanana nezvizvi. Ichi ndechenyu ndachigadzira ichi. Munodzoka mozouya muchitochitora chinhu chapera. Ichi ndechevamwe munhu wechi ndatochigadzira saka chinozosvika pachinhu chapera. Kana chapera chinenge chanaka parizvino handichisina chapera. Chatopera chatotorwa.
izvi ndichazvichengeta. Mubvunzo wangu wekupedzisira tichipendera, imimi panguva inoda kupewo mukana wekuti mutaurewo zvamungadawo muchikudzidzisa vari kunziwawo kune nhau yekuba, nekuti kuba uku ndiko kwakuchitayo kuti mupinde nhasi muri kupika 40 meals dzamakupika idzi. Saka mashoko amunogona kutaura muchidimbu kune mhuri yeZimbabwe kunewo vari kuita zvavari kuita sezvamakaita imimi zvekubira vanhu kuzopedzera munhu apondwa. Ndisati ndataura kumhuri yeZimbabwe ndinoda kutanga kuzvininipisa kuvanhu vandakaparira mhosva, nekuti ndichienda kumaindikesheni handina kunozvininipisa pamba ipapo. Ndichipinda mukoti ndakabvunzwa naPP kuti wai usina kukumbira vanhu vese vakazara mukoti ava vakaparira mhosva varuregerero. Ndakashaya kupindura, but ndaakunoku ndakaona kuti zvinhu zvakakosha zvaitaurwa naPP kuti ndaifanira kunge ndakakumbira ruregerero. Even ndaizongotongwa nekuti kana wapara mhosva unofanira kuti upuwe mutongo wako zvinodiwa nebumbiro remutemo wedu. Saka ndakaona kuti zvinhu zvakakosha, but ndakachizovashaya vanhu vaya kuti ndichivakumbira ruregerero. Ndochitenda nechirongwa chenyu chauya yamunoti home away from home. Ndakaona chiri chirongwa chakanaka kuti ndiwane mukana wekuushandisa kukumbira vanhu vandakaparira mhosva. Ndinoti kana makateerera muchinzwawo vandakaparira mhosva ndiko kwamapuranga ndokukumbira ruregerero. Ndakakunyangadzirai, ndakakukanganisirai, ndakanzwisisawo kuti ndakatora upenyu hwamwe baba veimwe family, ndakatora upenyu hwasekuru womwe muzukuru, ndakatora upenyu hwomwe murume womwe mukadzi, ndakatora upenyu hwomwe munhu aifanira kurarama achinda mberi. Ndoti ndakakanganisa. Ndinoda kukumbira ruregerero kuna mai vemufi nemashoko andakavaudza vadedza mufi vachimumutsa vachiti munhu wako auya, munhu wako auya. Ndakafunga kuti vamwe vari kuda kundivhundusira. Ndakava ndavati izvo hazvishandi kwandiri. Asi nhasi uno ndakatarisa nemachallenges andakusangana nawo kuti ndakupika majere maviri mairi, ndaona kuti zvinoshanda zvavaita. Saka ndapa njodzi ivo vacho kuti vange vari padhuze ndichivati ndisunungurewo handichavawani. Saka ndakutoshandisa mukana ndichishandisa home away from home kuti kana muchigona kuti mundikumbirire ruregerero kwavari vandakatadzira ndokumbira ruregerero. Ndakakanganisa, ndoziva kuti upenyu hwemunhu idiwa kamwe seumhandara hauwaniki. Ndakatadza, munhu hachatomuki, asi tiri kungozvininipisa. Ndakakukanganisira kumhuri yeZimbabwe. Ndinoda kuti kana paine akateerera nyaya yangu iyi, tinozviita tiri magai tichiti takangwara, ende haubika 1/4 wabatwa musiwo, unobaka kawanda uzongobatwa kanyaya kasina basa rese. Kana uripo uri kuita tsika yakafanana ndaitaita, pamwe hausi mumedhari asi uri munhu wainlofendri. Manlofendri imomo ndo munobva mamedhari, nekuti ndaisina chinangwa chekuuraya munhu. Asi nenyaya ndandazoiswa pakona ndakakwanisa kuzopiringisha munhu kusvika azokonzeresa ufu rwake. Saka kana paine munhu ari kuita tsika iyi kunze, vamwe vanoita tsika iyi mushure mekunge vatora madrugs. Ukatora madrugs ukamwa madrugs zviri nani urare kwete kufunga kunopara mhosva, nekuti ukupara mhosva uchadenwa worowa munhu wofa, unosangana nenjodzi yekusangana nejeri. Ini ndiri kutoona kuti ndakuzoudzwa mitemo nerehab chinditsanangura kuti mhosva matongerwo wakaitwa wakatonyarwa nemapariro wakaita mhosva. Kuti wakaenda ukanoshungurudzana vanga vari pamba pavo vanga vakadekara, vanga vari supposed kuti utongwe condemn death sentence or life. Saka ndakazozvigamuchira kuti ndovanga uri mutongo wangu chaiwo. Saka ndakaona kuti handifaniri kudzokorera tsika yakadai, ende ndiri kuindikareja vamwe vasunga kuti vakomana kana madenwa musasangana nemhosva yakadai. Kana uripo munhu wemuno muZimbabwe ari kunzwawo izvi sapinde muzvinhu zvakadai. Kuhama dzangu tinotenda Mukoma Reward. Imini ndokoda kutotika ndotoya pano ndokuona izuva rese, saka ndakukupai less than a minute kuti muti kuhama dzenyu muita zvokuhama dzenyu bva matova tapendera edu. Kuhama dzangu ndoda kungoti makundwa here nemakudo anoita chirirangu anorwawo pachikafu ozorwirana pahondo. Hondo yandakatasana nayo dei yanga iri 14 years ndaipedza ndega, nekuti handisini ndega ndiri kupika panapa. Ndiri kupika takawanda vamwe vasungwa maofficers tiri kupika nawo futi, nekuti hapana patisingambovaoni panapa. Every day rehab tetinayo, chaplain tetinayo, hapana patinovashaya. Maofficer charge, maofficers ende mujeri hatisi kushungurudzwa, tiri kurarama tiri kumba panapa. Saka ndandine mukana wakakurisa wekuti 14 years dzangu ziya ndaidzipika nemaproject atiri kumutsirwa nerehab. Haisi kwaya nekuimba zvandataura zviya izvi. Tiri kuita bhora, machesi izvo ndakudzidzira kutamba chesi. Ndakutogona chesi zvokuti next year season tiri kutopinda muchesi tournament. Sekusadzidza kwanda ndakaita kuya ndakasarudza futi kudzokera kuchikoro. Ndiri kudzidza izvo ndiri kutoenda kuchikoro, ndiri kutoita grade 7. Inda ndakagumira grade 4 panze, pandakutokwanisa kunyora zvinhu zvamuri kuona izvi ndiri kutoraita ndega izvi. Ndakutokwanisa kuzodzika musoro wako richishinga kunyora zvandaisatombogona. Kuhama dzangu ndiri kuti kana makateerera makundwa negudo rinorwirana pahondo, imi muri kugara hamusi kuda kundiona, muri kuti akaramba for mazvidhina akatunzira ngozi mumusha. Asi swala yandiri kutakudzwa nemufi ndichasvika rimwe zuva randichakundikana nawo, ndobva ndafa nekuti handirioni mukana wekuti ndichabuda ndiri mupenyu nemajere mairi andakatarisana nawo. Jere reSly rinogona kutangira re 14 years kupera,
zvinoreva kuti kana jere sola rikapera upenyu hwangu unenge hwazorora. Kana sola iyi ndikaitsveta pasi ndinoziva kuti kune ukama hwangu achaitakura. Saka dai magona kuti taisa musoro pamwe chete tagona kunosvika ikoko. Enda unogadzirisana nemunhu waune mhosva naye kuitira kuti remangwana rako ungambofara sekufara kwaiita mukomana uyu panguva yaakanga asati abatwa achiita zvese zvaakanga achiita, asi paakazenge akuendawo kurufu rwehama yake pane zvakazoita kuti azobatwa. Hazvireve kuti kana usati wanokumbirirana ruregero nemunhu wawakaitira mhosva kana kuti ukawanda kana wakazviita uri wega chero pakashaya umbowo asi mukati mehana mako uchiziva kuti une zvawakaita, chive chidzidzo kumaprograms atinokuunzira iwaya kuti mhosva ungafarise zvako sei, ungakunde nekutaura asi mumwoyo mako uchiziva chokwadi. Mhosva hairove. Ticharapa chikuunzirai maprograms iwayo akamboita mukurumbira pano paSly Media TV pachirongwa chatiri kukudaidzirai kuti tiri kudzora nekudzura ndangariro dzezvakamboitika musati majoina Sly Media TV. Kana wakamboona maprograms atiri kukuunzirai atinongotaura kuti taakudzora nekudzura ndangariro, regera zvako kupedza mabundles ako. Sitandonzofesa tapfumanai simbi yebasa. Ndakamirira Tatenda Mapiri ndinoti ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa. Musakangamwe kusubscribe.